Ndakambozwa vamwe vaitaura ndivana Samanyika here vaita anzi mhamba ingonaka ngova mai. Chii chinechi vanenge vachizama kuti chii papa. Pane kaelementi kekupenga like. Ya mudoro jam mutoneka content karimo kakaiswa kokutopenga kokututaika. Tinokutambirai pano paKingdom Keys. Apo tinotora shoko raMwari kuti rirarame mwatiri kubudikidza nezvirongwa zvakasiyana-siyana nedzimbo dzichitendero. Fear not, sin not. Kwakadziya nhasi kuri hot. Tauya nechirongwa chitsva chatiri kuparura, chiri kupisa, chiri kubhebha moto, chiri kubaka, chatiri kuti isusu chitadzo here, chivi here kana munhu achinwa doro, munhu ari kudhakwa zvaakachuya chiti ninonzika nonwa inini asara nekola 1 rehembe, bhatani 1 rakabata pakola, kumwe kwese kwabvara hembe yakuita kunge parachute achiti ninonzika chitadzo here munhu iyeye ari kuzvinwira hwahwa hwake, ari kunwa mhamba, ari kunwa kangopisa, ari kurova mupeta. Chitadzo here, chivi here kana munhu achinwa doro. Ndo tambokupai kanzwisa mukati hamuna kumira mushe. Munozviziva imimi kuti mhinduro dzedu zhinji tinodziwana mumagwaro, mubhaibheri. Tinoperuza magwaro, tinovhura bhaibheri, ndo rinotipindura mhinduro zhinji. Saka this time takati hatisi kutanga tapinda mumagwaro, toda kutanga tanzwa pfungwa dzevanhu, toda kutanga tanzwa iwe nauyo nauyo nauyo, tinzwe kuti vanhu vanomboti kudiko pamusoro pedoro, pamusoro pekumwiwa kwehwahwa. Saka takafambira nyaya dzacho tikapinda muvanhu. Right, saka nhasi kwakaipa, nhasi kwakapenga. Udza vamwe, koka vamwe, ngatidaidzei vamwe, tisaona tega mabiribobi ari mukati umu. Mune madzimai arimo ari kubhebha, takabvunza, takasangana nawo tichibvunza pamusoro pehwahwa. Saka aiwa ndinokuimbisa kuti mune mafireworks mukati umu, hamuna kumira mushe. Ona sajim Never gym. Nyaya yedu mainzwa kai. Tati tinoda kuziva kuti chivi here kana munhu achinzi ari kunwa doro, kuna Mwari chitadzo here? Achingave chiri chitadzoba pakumwa chimwiwa. Asi chinoitika pakunwa apa chinokwanisa kunge chichiitika munhu akanwa akapfurikidza mwero, kumwa zviri paoverdrunk, anogona kuita zvisina kufanira. Alright. Nekuti anenge adhakwa zvakapfurikidza. Okay. Saka nhaurwa inenge iripo ndeyekuti mamwiro auri kuita akamira sei. Uri kumwa uine chinangwa chei, chekungomwa here kuda kufara, kumwa kutsvaga kutadza kwaunenge uchiita, kana kuti uri kumwa zvekuda kudena, kana kuti uri kumwa zvekuda kuita advantage yekuda kuba. Ndosaka muchizoona vamwe vacho achizonzi asungwa, asanga akadhakwa, ari kunzi aita zvakati. Inyaya yekuti anenge apfurikidza mwero wokudini, wokumwa. Ndo mamiriro azvinenge zvakaita. Ndoya pamataura pakuti kudena, variko here vanoti inini ndiri kuda kumwa doro, ndine chinangwa, pane zvandiri kuda, akatotageta someone? Ya, izvozvo zvitoriko. Okay. Ndinotombosanganidzana nazvo munhu achitoda kutobvisa nyadzi. Okay. Unenge urida kungobvisa nyadzi badzi kuti zvinzi idoro raadini, raanwa, but risiri doro raanenge atonwa ba. Alright. Watomwira uchinangwa icho chokuti ndinguya uya ndikatombomwa mbijana ndogona kumusvikira. Alright. Ndosaka ndazoti, ndosaka umwe achizobatwa mumajeri nenhau yekuti ari kutsvaga chiwindi chekuti akwanise kusvika pamba ipapo kuti anokwanisa kuba. Okay. Nekuti unenge wapfurikidza mwero wokudini, wokumwa. Asi anenge anwa aine chinangwa chake chekuziva kuti chandiri kumwa ichi ndikasvika palevel yakati da kuita zvakati. Alright, saka you mean kuti munhu anenge azvinwira doro rake obva anegera kunetsana nevanhu oenda kumba kwake ondozvizororera ochifara nemhuri yake, haana chivi chaita? Haana chivi chaanenge atoita, nekuti kwaari zvinenge zvatomunatsira.
iye unenge zvatomunakira iye pachake zvinenge zvatonaka, asi sina dambudziko neumwe munhu. Ndoze ndiye munhu uya kuti kana akatosvika kumba haachatotauri zvakawandisa, hamuchanetsani naye, anotosvika atodhakwa akatosvika kumba kwautorara. Ndiye unotofuma achitobvunza kuti ko chikafu nezura nhauzoya ndandakagutisa. Saka dai mandipa Alright. Antomuka makuseni ayotobvunza chikafu, dai mandipawo chikafu ndatombodya. Nekuti haana ndoda sekuti kumwadoro achisi chivi, asi chivi chaunozoita after wamwadoro ndo chatingati chivi. Alright. Kunwa achisi chivi, asi zvinozoita munhu mushure mekunga anwa doro ndo chivi. Alright. Mungava nereference iri kana kuti yemubhaibheri kana kuti angori maonero enyu? Inini reference yandina yangu ndakanganwa, asi pane zvandinorangarira zvandakamboverenga mubhaibheri zvekuti Jesu paakasvika pamuchato wepakana, doro rakanzi rapera chichi achibva azonamatira magati emvura, ndobva aita waini akati vanhu. Jesu akatochinja mvura ikava waini. Vanhu vakalaza vakadhakwa. Kudhakwa umwe amubudi here zvimwe zvinhu zvakawanda wanda zvakaita sekuparwa kwemhosva. Vanhu vanenge vasava nezvivindi here zvekuti munhu vamwe vanoita over confidence dzekusatya kana kupara mhosva, wozonzwa vanorepa vana, vanobira vamwe, kurwa, kurovana. Zvivindi izvozvo hazviuyi here mukunwiwa kwedoro? Saka tichiti vanomwadoro vanofanira kuziya geji yaunofanira kugumira pamwana. Unenge wagara une hunhu hwako hwekuti unenge wagara uri mbavhoronzo wanda nekumwadoro. Doro harina chakashata, asi munhu unenge wagara une hunhu hwako. Alright. Pamwadoro kana usiri mbavha hapana paunombova. Saka patine nhau yehunhu kuti before usati wamwa uri munhu akaita sei. Number 1. Number 2, unofanira kuziya geji yepekuzogumira. Asi vanhu vari kuzvikwanisa here zvekuzomaintaina geji yake kuziva kuti vanozvikwanisa, vamwe havazvikwanisi. Mati vanhu havasi kuzvikwanisa. Ndakambozwa vamwe vaitaura ndevana Samanyika here vaita hanzi mhamba ingonaka ngowamai. Chii chinechi vanenge vachizama kuti chii papa? Aiwa, itaurei mazwisisiro enyu. Havari kuti kwazi kana vachiti mhamba, achiti kwazi mhamba ingonaka ngowamaika, vari kuti hanzi doro rinonaka kunwa uine mudzimai. Ndizvo here? Pakasiyana siyana. Imwe yacho futi. Asi imwe yacho futi agoni kumwadzika dzika futi shoneche. Umweni. Boyfriend wako mongogarisana muchitoona. Iyo imwe yacho but pane imwe iri deep. Pane imwe iri deep. Iri deep yekuti pamwe doro rino booster something. Mati mhamba inonaka chi? Inonaka ngowamai. Inyaya kuti zvirikanda kuna vafundisi kuti tizotaureka. Aiwa, vafundisi hapana zvavasingazivi. Kana even bhaibheri rinotaura kuti mhamba inonaka kutonga uri bedroom. Ndo zvaunenge wachitaura. Namai bedroom. Kana vachiti nhaka mhamba inonaka ngowamai, varura kuti manakira anoita bonde ndo manakira anoita mhamba. Ndizvo chaizvo ndosaka ndakutaura kuti ishona iri dzira. Amanyika varutaurira pachikuru but ndoshona yanenge Alright. Ndaisatopaziva kaenda zoto kudzidza hakuperi. Mungagona kutaura kuti inonaka mhamba inonaka ine boyfriend, mhamba inonaka ine murume wako but handiyo nyacho. Alright. Mune makufa emwe. Noti murume wako yakadhakwa indisinodhakwa anenge achitondinhuwira doro. Saka inini kana ndakadhakwa yakadhakwa zvine zvakapana. Hapana anozwa umwe kunhuhwa kwedoro.
That's right. All right. chiwi moyo wako nezvinobuda pamuromo pako ndo chivi asi doro harina problem. Kunwa doro hachisi chivi asi mwoyo. Ndambozwa mavhesi apa, kuti kota kana maikanganwa kwairi asi taurai zvainotaura. Inini chandinotaura panyaya yedoro, chandinoti hachisi chivi. Mubhaibheri mune mavhesi akawanda nyati mamwe acho takanganwa, asi chandinonyatsoziva kuna Acts of the Apostles ainzani Paul akasangana nevision achinzi kill and eat. Chakuzokomenda ikoko kill and eat ka yaitaura kuti chapinda mukanwa memunhu chese hachina problem. Asi chinobuda mukanwa mako. That's right. Chine dambudziko. Kumberi kwacho ikoko kuti ku New Testament ikoko kuna Timothy ana Peter meno mberi ikoko. Pane pakanzi pai munhu arwara doro kuti akanga mwenhamo dzake. Kozoti umwe kuti vakazonyerera musamba dzavainyorera mberi ikoko pane akazoti inwawo net wine to show. Doro riri good pa health yemunhu. Pautano chaipo asi haudi kuzorwanzako. Zvauzosaina kuti wamwari akawanda sei but pautano rinotokurudzirwa kuti doro kumwa. That's right. Papa ndo paperera mashoko angu. Vanoda wedzera. Ndazwa ari komenda kuti haunyepi. Haunyepi asi wedzera ichona. Wedzera hangu basi ndinokomenda maina kuti haunyepi. Asi ndakaona pandakatanga kumwa doro zvinhu zvangu zvakafamba zvakanaka cause stress free. Kana ndisina kutomwa doro ndinofunga zvakadzama asi kana ndikangomwa doro zvese zvinotoendeka. Asi parinopera stress dzacho hadzidzokeri. Dzinenge dzatoenda zvachose. Dzinenge dzatoshoma. Ndochiti hangu handichatodi kupedza kana kuswera ndisina kumwa doro. Ndikatoswera ndisina kumwa doro ndotozwa kunga pane chimwe chinhu chistori munhu. Mautorida everyday ndofanira kutomwa kana iri supa ndatomwa supa one. Ngozi ndakatoona kuti pana singamwi doro ndandakatoonda. Kutanga kumwa doro kwandakaita ita ndakutoona iya ndakutosimba saka doro rakanaka harina kana chivi. Kumwa kwandakaita doro ndakanombotadzirana nemunhu. Asi pandai ndisingamwi doro makuhwa zvinyi zvese zvakadoro rotori bho harina chivi. Alright. Yey. Zvakanaka maita zvakanaka. Tanzwa pfungwa dzenyu mazvita. Mwapindura. Pana chine chekuwedzera here? Plus pandasingamwi doro mumbwamo nemurumega yaitogara iri izvozvi murume akadhakwa endakadhakwa zvese bhuwa hapana kana kutaura. Hapana achada kushupana neumwe kana umwe akataura umuzwi. Chero next door ari kutorara. Ya mazviroma vasairara. Vasingarari bane noise. Ndandisikatorariwo mumba nenyaya yekuti ndisina kudhakwa nenditoona nditoshaishirwa saka iye ndikamwa doro iye akamwa doro ka tese tine pfungwa dzakafa. Pfungwa dzimwe saka doro rakanaka harina kana chivi doro. Alright. Vanhu vanomwa doro kadi? Vane rudo. Zvokuti munhu anomwa doro ndikasvika inini ndine supa yangu 1. Tinotenderedzana supa yechiri 5 kana 7. Asi vanhu vasingamwi doro dringi chairo hadi kuzvitirwa dringi rake nemunhu. Plus kumuti nditengere dringi hatengi asi munhu edo anomwa doro anotengera doro chairo. Zvitakwa zvinodanana guys. Pane nyaya yandacherechedza panapa baba. Handizivi tine vana mazuva ano vari kurasa hunhu nekuda kwemadrugs. Hazvisi related here, hazvina ukama here, hazvitangiri here mudoro imomo nekuti tiri kuona vana mazuva anaya vana vapanduka, vamwe vasina hunhu, vamwe dzatova mhuka chaidzo dzemusango ende kana even hurumende iri kupindira kuti ichitsvaga matanho ekumisa nhau dzemadrugs idzodzo. Hazvina ukama here nedoro kana doro harina influence here inorunzira munhu kuti asvike pakutodawo kutomwawo kutosvika kumadrugs ikoko. Hazviiti. Nekuti madrugs chinhu chakatozvimirira chiri choga ichi. Chitori chinhu chekuti ukatochirova chitori overdrunk kutodarika doro. Hachikwanisi kuti munhu ari kunwa
ave semadrugs pamusoro. Asi anenge aruwa madrugs ndiye anokwanisa kuda kuzotora futi doro kuita sedry mouth kwakudawisa futi pai pedzisira zvaakutomukanganisa kana nepfungwa. Umwe wacho ndo vaakutorasika njere, ndo vaakutowanda mustreet. Unogona kuti ari kupenga asiri kutopenga but angoita confusion nebrain nenhau yemadrugs iyaya. Alright, mubvunzo wangu wekupedzisira, doro rine matypes anditi? Kune maclear beer, kune mastrong stuff, kune masese, andichazivi mamwe madoro. Pamwe munogona kunge muchaziva kuna anakachasu, mared bareta, whatever. Pamwe anoti spirit brandi, ameno andichazivi. Kune ana vinyu, kunokwana Mutare Manicaland. So kune here doro rinonzi iri harikurudzirwi kuti munhu anwe, kana kuti zvine zera here whatever, kana kuti kune doro rekuti iri munhu musanyanya kukurudzira kuti munhu anwe type yedoro rakadai because rinokanganisa zvakati nezvakati. Ririko here? Ya, doro irororo especially semaspirit ane maages. Nekuti rikarohwa netuma under age turi kunge turiko mazuva netu, tunotoconfusika brain. Zvakutoita kunga drug. Zvakutoita kunge karova drug. Kamwe kacho kakutofamba kachitaura zvisina basa. Akakutoona munhu mukuru ari mwana mudiki pamwe vakatoenzana. Inyaya yetumwe tumared bareta twetwetwe. Noti kanenge kaenda sort of madrugs yaya. So tumwe kana kadhakwa kamwe kanorara. Kana ngodonha muside meroad kotoumburuka zvako. Kana atori musikana akaona rebo rato benzi richatotarisa. Baba makadi makasimba here baba, tinofara hedu. Hatikumbirawo muzotitaurise, tiri kuda kuzivawozve, tiri kubvunzawo mubvunzo pamusoro pehwahwa, mhamba, doro, kangopisa. Toda kuziva kuti kana munhu achinwa doro kuna Mwari chitadzo here, chivi here, ari kutadza here? Maziro enyu, maonero enyu. Ya, chekutotanga poshe ndechekutoti iro doro pachezvaro totoriti iro pachezvaro richitobikwa rine zvarinotoiswa. Sitaridza kuti mune kaubenzi karinotoiswa. Rinotoiswa kaubenzi kanotowira kanotoratidza kuti iwo pfungwa dzako dzinototaika. Saka kana chinge dzatotaika pfungwa dzako zvataura kuti ratogadzirwa chimweni chinhu chekutoti iwo richinje brain dzako toenda kune rumwe rutivi. Saka isusu totoriti poshe iroro pachezvaro kaubenzi kaka ndokuita kutoti ndokutoipa kwaro. Kechipiri takutoriti isusu kana iwe uchinge wazorimwa rakuchinja pfungwa dzako, zvakutotaura kuti ndokutoshata kwerakutota kutochinjwa kwakutoita pfungwa dzako ndokutoshata kwerakutodii kwerakutota. Saka iriko kakushata kanonga rakugadzira mukati mauri ndo rakutogadzira kutoti iwe wakutanga kutocreata maproblems mukati mepfungwa dzako. Tanga kuda kutoba, kuda kutotanga kuda kushaudhana nemunhu, tanga kuda kuita ufambi, kuda kutoita kumutsa violence. Izvozvozvo haungakwanisi kuzviita kana uchinge usina kutomwa doro iroro. Asi ukatorimwa zvakutotaura kuti ndo rakutokupa chiwindi chekutoti utogadzire zvipi izvozvo zvose. Saka isusu tiri kutoriti isusu ndo kutotanga kutoti ndo totanga kutopruva kutoti takutotanga kutoti isusu doro rakaipa. Alright. Mataura zvakanaka. Doro munhu unochinja mudhu, rinokupa zvivindi, unozwa kuda kutongotaura, hauchatyi zvimwe zvinhu zvawaiona usati wadhakwa, unenge uchiti izvi hazviiti kutaura izvi, izvi hazviiti kutaura izvi. Wamwa unenge wakushinga manje, ndo panozobuda vamwe vakunongedza hambuya kuti iwe Sirivia. Ichokwadi. Right, imi makambonwa doro here baba? Doro makamborimwa here? Hongo, ndakamborimwa. Saka makaonei? Inini ndakaona kuti pane ushingi hunonga huripo pakati pekumwa doro. Nekuti kunyangwe ndikamwa doro nhasi uno ndinogona kuita weti kana kuti kurasa mvura pakazara vanhu ndisinganyari. Asi ndikamwa tii inini handizomborasiwi mvura pakazara vanhu. Ndinotoendawo pakapotera. Saka pasina nyadzi. Saka hapana pasina nyadzi. Ende futi hakuna munhu anomwa drink achienda korasa mvura pakazara vanhu. Kana kutorara pakati pesango kana pakati peroad. Saka pane ka element kekupenga like.
ya mudoro mutoneka content karimo kakaiswa kokutopenga kokututaika saka ivakako ndoketutaura kuti doro harisi right chokwadi alright mune zvimwe zvekuwedzera here ya ndingatoti nini doro irori iri kai dai kwakuri kuzi iro pachezvaro rakanaka tingadai isusu tichi vanhu vaimwa doro taingoti vanhu ngavamwe semamwire tinoita madrinks noti kunyangwe munhu akamwa drink kansana munhu achituka munhu hapana but munhu paanozoti akamwa doro ndo paanozotanga maproblems iwayo asi munhu unonga amwa drink haaiti maproblems saka ndikuda kuwedza kudifferentiate between doro nedrink saka isusu vanhu vanozotaura kuti kwazi doro harina kushata munhu ndiye akashata tingati kunyepa pamusara pekuti munhu akamwa drink haatuki munhu asi munhu akamwa doro urikudi urutotanga utuke munhu akazvigarira saka izvozvozvo ndo zvitakutotanga kutoti kaubenzi kakaiswa mudoro ndo kanogona kucreata maproblems ese etataura maita zvakanaka pane vamungada kukwazisa here isusu toda kukwazisa vanhu vari kurenji wese kuti ndiri kuvakurudzirawo kuti doroka mosiyana naro atifarire madrinks nekumwa tea haina problem wonderful mazvitaitirwai zvakanaka thank you very much tinaudzwa kuti panhau yedoro kune here doro type kana kuti mhando yedoro rinonzi iri harikurudzirwi kana kuti imimi pachenyu ramunoti iri doro handirifariri nekuti rine maside effects tinotenda nemubvunzo mubvunzo chandinoona ndechekuti doro kune doro nekuti tine maspirit tine maclear beer tinewo rimwe doro rekuti wanakachasiwaiwa unotoona kuti idoro rekuti mabikirwo aro ndidoro rekuti haribikwi zvakajeka rinobikwawo kana makawanzika doro rinenge rine zvakawanzika mukati doro iroro ndichitarisa rine mamwirwo aro kune vanomwa mamwirwo arinoita zvakafanana nemaspirits mamwirwo awo maspirits haamwiwi kunge uri kumwa clear beer but chindaunda ndechekuti iwo maspirits iwawo ukamwa kunge uri kumwa maclear beer uri kunge mablack label nepaunozoumburuka wonzi wamwa kambwa kana kuti ndokutumbwa tinotaurwa itoto zvokuti ozonekwa uri muside metal ozonekwa uri murodhi hauchazivi zvokuita saka rine mamwirwo aro ekuti vanomwa vanoti tumwa tumatoti okay pazuva doro rekuti wapedza kudya wotora toti kaika woisa direction womwa hazvina dambudziko zvinongokuenda palevel rekuti amwa clear mabhodhoro ake matatu newo amwa katoti kaka noenda kunoenderana no amwe tinoabhusa doro rekuti toda kuti titore doro iroro 750 mils chespirit nochimwa zuva iroro 1 day chiva chatopera chifunga yakuti ndandatara zvoya ndikadoro unoenda kunodarikidza mweri wani wako iwewo wakubara zvakawandisa saka doro rega rega ndiso nekuti dai doro iro riri maspirits yaya dai asingatogadzirwa aritoziva kuti doro rega haridikani harigadzirwa mukatarisa rakanyorwa no under 18 years torova kuti kune vanhu vane makore anotenderwa kumwa kutanga pa 18 years kuenda mberi unokwanisa kuti asi rine mamwirwo aro asi munofunga kuti seiko doro rakanzi under 18 years right ipapa ndinoona sekuti pane zera usati wabva zera unenge uchiri pasi pemurawo wabereki wako unofanira kunge uchitoita zvechikoro wabva kuchikoro unofanira kunge uchitoitawo zvaunofanira kunge uchiita kuti zvishandira usati wakukwanisa kuti ukaita zvedoro zvinokanganisa kuti wadza uita zvemabhusi ako kana utano hwako iwewo nekuti doro rinotoderedza utano kana ukatadza urimwa utano hwako rakatonyorwa kuti doro rinotokwanisa utano pazvoti urare makore anosvika zvekuma 100 years vamwe vakugumira mu60 years okay doro rinoderedza utano saka zvinoenda nepaunofanira kuritangira saka hautangi doro iroro uchiri zera rechidiki rinokukanganisa utano maita zvakanaka baba tinokutendai zvikuru zita rangu ndinonzi Elder David Kanjanda muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero nhaika tiri kuona vanhu vari kufarira chimbo chinonzi Kanganwiro vamwe vari kurequesta kuti dai maita video song inonzi Kanganwiro tiri kushanda nenyaya dzacho tiri kufambira nyaya dzacho song inonzi Noah
ndiri kufambira nyaya dzacho. Inoda kuitwa video futi zvakare. Kune inonzi Mwari waBaba yatakaitira baba vedu Baba Guti, our national hero. Iya inonzi Mwari waBaba. Tiri kufambira zvenyaya dzacho kuti iite video. Pane inonzi Goredzwa yatakaita navachipanga naHusai Chipanga, iripo pa YouTube channel pedu inonzi Goredzwa. Tiri kugadzirisa nyaya dzacho, saka musatya, musatya. Garisikai, garai nese, garai pano, garai pano, garai pano, garai pano, garai pano. Ishe Jesu achauya. Saka ngana kulaika video. Ndambokutaurirai kuti mukati umu hamuna kumira mushe, ndofunga mazvionera, ndofunga mazvinzwira nhaika. Right. Zvatiri kuita ndezvekuti chirongwa chedu chiri kuya muzvikamu. Saka muchikamu chinotevera icho, mune musina kumira mushe. Tarisirai kunzwa vanhu vakuru, vafundisi, vachauya, maprofita, marabha huma, n'anga dzinofana kutaura ivo nemasvikiro. Saka tiri kuti isusu vanoda kupinda muchirongwa chino, kana uri n'anga, kana uri svikiro, kana uri muprofita, kana mufundisi, chero anoda kunzwa kukomenda pachirongwa chedu ichi, tibatei paWhatsApp nhamba dzataisa pakati padzasi apa idzi, dzataisa paskrini idzo. Tibatei paWhatsApp nhamba idzodzo kuti ikurukure, tione kuti tinoita sei muchirongwa chedu itirwai zvakanaka. Don't forget to subscribe to our channel, Elder David Kanjanda and Kingdom Keys. Sakangana kugamuchira Jesu, sakangana kunamata. Fear not. Aripa no kuka, aripa no puro.